Genesis chapter 9 kana kuti Mavambo chikamu chechi9. Musoro, Sungano yaMwari naNoa. Ipapo Mwari akaropafadza Noa nevanakomana vake. Akati kwavari. Berekanai muwande uye muzadze nyika. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga dzichakutyai uye dzichakuvhundukai. Zvisikwa zvose zvinokambaira panyika nehove dzose dzegungwa zvakapiwa mumaoko enyu. Zvinhu zvose zvinorarama nezvinokambaira zvichava zvokudya zvenyu. Sezvandakakupai muriwo munyoro, ndiri kukupai zvinhu zvose. Asi hamufaniri kudya nyama, ropa rayo roupenyu richiri mairi. Uye zvirokwazvo ndichatsvaka kuti muzvidavirire nokuda kweropa roupenyu hwenyu. Ndichatsvaka kuti muzvidavirire pamhuka dzose. Uye kubvawo pamunhu mumwe nomumwe ndichatsvaka kuti azvidavirire nokuda kwoupenyu hwomunhu wokwake. Ani naani anoteura ropa romunhu, ropa rake richateurwawo nomunhu, nokuti nomufananidzo waMwari, Mwari akaita munhu. Kana murimi, berekanai muwande, muwande panyika uye muwande kwazvo pamusoro payo. Ipapo Mwari akati kuna Noa nevanakomana vaaive navo, Zvino ndava kusimbisa sungano yangu newe uye nezvizvarwa zvako zvinotevera, uye nezvisikwa zvipenyu zvose zvakanga zvinewe, shiri, zvipfuwo nemhuka dzose dzesango, dzose dziya dzakabuda newe muareka, zvisikwa zvipenyu zvose zviri panyika. Ndiri kusimbisa sungano yangu newe, zvipenyu zvose hazvichazongoparadzwazve nemvura yamafashamo. Hakuchatongozovizve namafashamo okuti aparadze nyika. Uye Mwari akati, Ichi ndicho chiratidzo chesungano yandiri kuita pakati pangu nemi nezvisikwa zvose zvipenyu zvinemi, sungano yamarudzi ose ari kuzouya. Ndaisa muraraungu wangu mumakore, uye uchava chiratidzo chesungano pakati pangu nenyika. Pose pandinouyisa makore pamusoro penyika, uye muraraungu wangu ukaonekwa mumakore, ndicharangarira sungano yangu pakati pangu nemi nezvisikwa zvipenyu zvose zvamarudzi ose. Mvura haingatozoitizve mafashamu kuti iparadze zvipenyu zvose. Pose panoonekwa muraraungu mumakore, ndichaona ndigorangarira sungano yangu isingaperi pakati paMwari nezvisikwa zvipenyu zvose zvemhando dzose panyika. Saka Mwari akati kuna Noa, Ichi ndicho chiratidzo chesungano yandakasimbisa pakati pangu nezvipenyu zvose zviri panyika. Musoro umwe Vanakomana vaNoa. Vanakomana vaNoa vakabuda muareka vaiva Shemu, Hamu naJafeti. Hamu akanga ari baba vaKenani. Ava ndivo vakatanga vari vanakomana vatatu vaNoa, uye kwavari ndiko kwakabva vanhu vakapararira pamusoro penyika. Noa akava murimi, akarima munda wemazambiringa. Akati anwa imwe waini yawo, akadhakwa uye akavata akashama mutende rake. Hamu, baba vaKenani, akaona kusasimira kwababa vake, akaudza mukoma wake nomunin'ina wake vaive panze. Asi Shemu naJafeti vakatora nguo vakaisa pamafudzi pavo. Ipapo vakafamba nenhendashure vakafukidza baba vavo pakusasimira kwavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarisa parutivi kuitira kuti varege kuona kusasimira kwababa vavo. Noa akati amuka kubva pawaini yake uye akaziva zvakanga zvaitwa kwaari nomwanakomana wake mudoko, akati, Kenani ngaatukwe, achava muranda wavaranda vakuru vake. Akatiwo, Ngavakudzwe Jehovha Mwari waShemu, Kenani ngaave muranda kuna Shemu. Mwari ngaakurise nyika yaJafeti. Jafeti ngaagare mumatende aShemu, uye Kenani ngaave muranda wake. Shure kwamafashamu, Noa akararama makore 350. Pamwe chete, Noa akararama kwamakore 850 uye akafa. Ndiko kupera kwekuverengwa kwaGenesis chapter 9.